vasi vese vanosara. Amen. Saka ndaitotenda pavhangeri akaitoparizwa ndikati ndokwai nekupedzisira kai yekupedza mutambo yepakanda. Amen. Haleluya. Waini sina kubikwa nezvinhu zvakawanda wanda. Saka vashumiri kana vachishumira munofanira kufokasa mushumiri zvaanenge achitaura, kwete kufokasa zvaari kumuona chimiro chake mobva ndofunga uyu akapfupika shoko rake pfupi, uyu akareba, funga ndiyani shoko uyu akareba. Kwete. Amen. Vashumiri vanofanana nevadhiraivha vanodhirivhara chingwa. Kana akauya akapfeka worksuit, iwawo una wari neworksuit, une wari nechingwa chiri mukati kuti chikutesta ndito here chingwa iwe bemba rakandorwonzi Plutoni kuti bhekasini urumba chiribunzwa chingwa ende hatisiri icho ndopa unozofanira kuti uite wari baba. Kana chingwa chikutesta zvimwe chete, kana mudhiraivha akapfeka zvinhu zvakafanana same day akapfeka kashoti kana kapushi, izvo zvazvina wari newe. Ndozvakaita vashumiri. Amen. Anatotenda shoko risakaipadziwa pandira kuti shoko nderezvokwadi vanhu vanofanira kuti vatende shoko vanhu vaponeswe. Amen. Zvese zvichapera, zvese zvamunoona panyika ino, bhizinesi yamunoita kukwira nekudzika, zvichapera pakuuya Kristu. Amen. Haleluya. Saka kana vanhu vachimba sekuti munoona vanhu vanonyatsa kuzorora zvavanoziva kuti baba vakazorora zveshuwa. Kwete baba asina kuzororera hama. Haleluya. Tikasvike munguva yamunonyatsa kuzorora zvokunyatsa kugadzirwa, so utoisirwa dombo, utonyorwa zita rakunzi tinashe midziya azorora. Vanhu vachionda guva rangu ripo ndakanyatsa kuzorora kwangu ndega. Amen. Nguva iyoyo ichauya hama zvofanira kuti timhanye pazvinhu zvokunamata achiri masikati usiku uchauya. Amen. Haleluya. Saka ndakutenda nekukumbura panapa ndine tsamba inodidikiwe ndakumbirizwa mashoko risingatonzwisa ndotenda vanhu vachikurudzirwa kuti vanhu vatsvage mukaka, kana kuti vanhu vashingaire vasarambe vari pamukaka, vashingairewo kudya mabhonzo ndikati vakendere chokwadi, patine dzimwe hama dzichitorina nemukaka wacho. Amen. Panzi vanhu ngavashingaire vagone kudya mabhonzo vasarambire vari pamukaka, vasina mukaka wacho ndoaita sei? Zvasiya vadaro. Amen. Saka tine tsambo yandakumbira panapa ndati iverenge zvishoma shoma, mweya waMwari atibatsire. Amen. Haleluya. Tsamba yakumbirwa Luka 19 pa29 musoro shoko uripo. Jesu unogamuchirwa paJerusarema. 29 vhesi. Wakati oswedera Bhefage. Bhefage. Ishe Jesu ndivari kunzi vanga vakuswedera kuBhefage apa neBhetania kugomo rinonzi reMiorivhi. Akatuma vadzidzi vake vaviri achiti, Ishe Jesu ndovakatuma vadzidzi vake vaviri, endai kumusha Pita naJohn, endai kumusha uyo wakatarisana neuyo musha uyo. kana muchipinda mauri Kana vasvika mapinda munzvimbo yandakutumai, muchawana mhuru muchaona dzongi riripo ipapo. isina kumbotashwa nemunhu. Dhongi iroro muchariona hazina kutasva, rakasungirirwa dhongi iroro. Muisunungure mugoya nayo. Dhongi iroro ndanzi endai munorisunungura muuye naro. 31 vhesi. Kana mumwe akakubvunzai achiti, Sokuita munhu anouya kwamuri achikubvunzai kuti ko dhongi iri munoendei naro, munoisunungurireko mubvunzo? Muti kwaari, dai Ishe unoida. Ishe anoida. Pita naJohn havasi varidzi vedhongi, havana kutaurirana nemuridzi wedhongi, but vatumwa kunotora dhongi, vanhu vaita sene dhongi. 32 vhesi. Avo vakatumwa vakaenda vakanowana sezvaakanga avaudza. 33 vhesi. Zvino vakaita vachisunungura mhuru, vene vave vakati maari, Musunungurireko dhongi iri? vakati Ishe unoida. Vakati riri kudiwa naIshe. 35 vhesi. 35 nhamba. Vakauya nayo kuna Jesu Vakabva vaenda nedhongi, Pita naJohn vakaenda nedhongi rekuna Ishe, vakaisa nguo dzavo pamusoro pemhuru vakaisa nguo pamusoro pemhuru yedhongi. vakatarisha Jesu pamusoro payo. Ishe Jesu vanonzi vakatasva pamusoro pembongoro iye mhuru. 36 vhesi. Zvino vachifamba vakawarira nguo dzavo Vanhu Ishe vakwira pamusoro pedhongi ndopakazowarirwa nguo namachira, vanhu vachiita sei pakawarirwa machira. 37 vhesi. Akatoswedera pamurusiro egomo reMiorivhi. Vadzidzi vake vazhinji vose vakatanga kufara nokurumbidza Mwari. Vanhu vakapururudza vachiti chii? Pamusoro pamabasa ose esimba avakanga vaona.
Amen. Saka batadza vanhu vakatumira vhangeri sekuenda vanhu vaviri kuna kuti vhangeri renyasha nekutenda ndondoponesa kunosunungura vahedheni. Amen. Haleluya. Saka kune dhongi rakasungirwa kutoti vanhu isusu vanhu vaitenda mudzimu namashave neunhu hwedu zvataita kana nezvitendero zvedu nokuti mwe kristu nemwe nguva anoti pamusoro peruvare urwu ndichavaka kereke yangu but atitoti ndichavaka kereke yangu pamutone dzimwe kereke dzangu dzakatowanda ati kristu anoti zvokuti vanhu vanobvunza kuti kristu munotishi muchavaka kereke kweidzi kereke ndedzano handizivi ini ndichavaka yangu. Amen. Saka tine vanhu kutoti vanenge tichitotenda kana tichitoyemura tichitopfuura nerodi so vakatochena chena vamwe vakutoka magebenzi vamwe masuku zvokuti tichitoyemura vachitoda kushova vanhu avo vari kunamata vakatopfuura neparodi vachiimba hozana mukuru so uchitodarika unenge uchitozwisana havanhu vari kunamata vanhu vakazosvika padhose so unotozone vanhu vakutozibvisa ibhusu kwena kutozivisa kuno madhongi rasungiriwe. Amen. Haleluya. Wakasiswa iwewe kubhawa kwakwezvimuna dorura kune nzenza dzavo uchemuche zvakanaka abva kwatumwa vakomana kuti vakusunungure havachaenda nedhongiri kuna isharida vakutofamba naro dhongiri vachitowaiwai vakutonorisungirira bona munhu wamwari. Vadzidzi vatumwa kunotora dhongi kuti vauye naro kuna ishe vanhu vasunungura dhongi vakuenda naro kunorisungirira mwana kupapa. Amen. Wakanambidzwa kunwa kusati madoro vetinamata vatosvika kunamata kwacho vatozona wasungirirwa pana fadha. Amen. Wasungirirwa wasiswa nzenza dzavo dzawaitamba nazvo zvakanaka navo wasiswa nzisiya tambo yeyavana vafuti evanosungirwa kuna profeti. Wakambidzwa ndombi kune kutendefuwa vanosungira pamemwe chitenderwa kuti hatitendere kudya chingwa chingwa chine mbiri zvasiyanei chachinja chiya dhongi rakubviswa pamuti mumwe rakanosungirirwa panomwe muti ati kristu kunonga kuti dhongi ndiurire. Amen. Amen. Kana ndikubatika Sure. tine vanhu vakanzi uyai tinamata but vakunonamata kwacho vakatozoona futi zvakutori umwe muti watombogare rumwe wati rumwe vakotokwanisa kuzvirengera zvako zvakanaka but wadziwetiteti tinamata mari yerenge yakutokunetsa wakutotinda kugara vakutogara muhopi mari isakupenda kuenda kwamufundisi saka muti yasiyana chiyawo. Amen. Kana ndikubatika wakutowedzera kuita murombo nekunamata kuti kunodoro kunopedza mari nzinza dzinopedza mari voda handichada ndakuda kunamata mari yefuti yangu yakuriwa kuchetu kwekwesika uye nezvegundu zvenyu chachinja chiya vava vakutori nande zvimira torura munenzezvo dzangu. Amen. Haleluya. Wakasiswa zvinhu zvavaitwa kanzi hetinamata vatotosvika kwedhongi rikakutengeswa mari icho rakutambiswa zvidhina ratowaiswa kutengeswa mabhindauri fundisi wewe akunonzi avakaimba pajobheka atenga private jet hamusi kuona kuti miti mimwe chete but yangosiyaniswa leo. Haleluya. But pakumana pakatumwa munokusunungura dhongi rahana kuramba asi pakanyatsobvunzwisisa kana pakaverenga mabharo munonzi kuti dhongi ranga riri mai nemana but ishe pakuti pakuzokwira pakata dhongi vachipinda naro mujerusarema vakakwira mhuru vakakwira mbongoro ndoyavakatasva vanhu vakapururudza vachibaridza mazambiya nemachira vachipururudza asi mubvunzo kana kuti mubvunzo ndingabvunze ndekuti kosei ishe vakakwira mhuru yedhongi but pane mai vacho vahombe vakasina kukwirwa vachingofamba sei ishe vakatasva diki pane akaziva mubvunzo sei ishe vari kunzi vakatasva mwana wembongoro but mai vacho vadiki saka kuna ishe vachikwira kumwana wembongoro vakapinda naro mujerusarema ndiishe vanouya kutaura vogara kumweya wedu isusu kuti isusu vanhu tiponeswe tiende kumusha usingaperi jerusarema sotichinoti musha weparadhaisi musha wokuzororera musha une mafuro manyoro ndosaka ishe vakagadha dhongi
Haleluya. Vanhu vese vanokuti mufundisi mudhikoni bishop muprista zuva ravo kuuya Kristu unenge uri wega vanenge vasipi zvekuti wakuti mufundisi pingai mufundisi wakutoona chorwanisa vanhu daiso vachitoti uyo wauya mukomana muprista imi mazviti muri maprista uyo muprista tayauyo amen vanenge pasina anomira amen uye anotonyora hakuna zvekunzi anengadzi mufundisi kana kuti munhu nemunhu angadanwa nezita rake rekuberekwa amen saka vanhu vakunzi vaparidziro vasunungurwe kuzvitendero zvimwe zvakatsauka unoona chechi ndiri kumusha kwavo takakura tiri zvinoviga vanhu vamusha kwedu vakafa hapana tisi kutaura dzenyaya dzekuchechi kwatinobva tiri kutaura dzenyaya dzechechi yekumusha kwatiri kuenda amen hazvibatsiri baba vako vaimwanunharizait shuba gara pano amen kana pachitendero kana pakunamata kwenyu tore kunamata vakusikokaenda Kristu hazvibatsira usatombooneka kuda uende unotsvaga chokwadi vanhu vese vanokuti ngatiite panouya unengoriwega saka vanhu vanozvikwira makomo vachikwira mafamba matirimana ngavazivise nekutsvaga kuti chavari kutsvaga ichokwadi here nekuti shoko unogona kuti vanhu vaparara nekushayiwa zivo vanhu vakaziva zvokwadi chavasunungura hazviri kuti makatsvaga munhu wamwari achakusunungura vakadze zvokwadi yakiri Jesu Kristu hachiri kana muchikunamata kwenyikoko ndizvo hama hazvisirizvo chechi Kristu achinzi chavaka kereke yangu apa dzadzitoripo kereke pauro ndosvika pane imwe nzvimbo vanhu vakatoungana vane zvimagauni nemabhuku emurayiro anoti ndaona chikwadi one munoshingaira vandinatare pane chimwe chikwangwa ndandaona chakanyoti muna mwari asingazikamwe saka hapanogore nemungwavanga vakatoshingaira kwazvo vachitobata nguva zvegumi vachibvisa magemenzi vachipfeka vachiita sei masuru vachipfeka vanhu vachishingaira kuna mwari asingazikamwe vakusungirirwa pazvitendero vakunzi hauparidze kana usina gemenzi amen fundisa haparidze kana asina kuchata amen vakadzi havaparidze haleluya pari kuuya Kristu kana paari kuenda mweya womunhu unenge wakazvimirira unenge usiri mukadzi unenge usiri murume munhu nemunhu anenge akamira nenyaya dzake amen kunokadzi vacho zvavariwo vaniro chivo chairo shoko rinoponesa titoita sei amen vakasungirirwa pamwe unoda kuti kana varindwa kuti John naPeter vatumwa wakafanira kuti uenda ufanira kana kuti wombooneka panofanira kuzongoti patambo yakasara pamuti yakasungirira unofanira kuti chechi waizikamwa kuti ndonotanga kusvika unoridza keyboard wotozona keyboard iri pakona ira munhu kuti wonzi mukomana ari kuba noridza keyboard wonzi naenda naPeter naJohani keyboard aina munhu amen vanhu vachibudiswa munyika yeJupita vachinzi budai muende avanotanga vanomhanya kunanga sabura vaudza sabura tanzi budai tiende vakangobuda naMozisi vakaenda amen murume wako unoti murume wangu ndomuda vari kuya mune mchinyepelana muchinochata kuti tisingadinunzi atava nyama imwe chete muchazoona kuti hamusi vamwe chete pano mukomana amen amen munenge muchitombori pamwe chete mwari wati kushumira pano hama hasi nokufungidzira kana nokufananidzira amen ane rudo nesu ane rudo chairo kwete rweiro ramunonyeperana tinoza mukadzi kuti akazivu kana tisina kukuona tenenge bhutusina sitambo uzonana mwana wako wamubvisa zino mwari vane rudo chairo kana vati vakuda chero vatenda mbava kutamba kutoti uri momo vanove vakutora amen saka ndiye munhu anoda kushumira pano kuti kana wanzwa inzwi rako unofanira kuti unyenge kana ungori kune zvimwe zvitendero zvakatsauka nekuti vakati vamufundisi kana kumwe chigaro imomo unofanira kuti utobva utotevera kuna Peter naJohn wotoenda unoponeswa utopinzwa kuJerusarema Kristu agare pamusoro pavo dai pana patenge munhu wemukati wega wega toda kuti timbovabudisa kuti vaise panapa tumwe vanhu twakutoenda tisikafeni patitoona neuhapipi hwendebva nekumburaka chaiso patitoona kamunhu ngatinge mweya yakadaiso kasingatogona kupfeka kana kubika tikitiki dai vanhu vemukati vanhu vemweya tinonzi munhu wemukati wemweya dai iye
shingaire yazvibatsiro icheche yakafira ana sekuru vako ibva inokutsvaga chokwadi chinoti Jesu Kristu. Amen. Saka musamboita wari nekuwanda kumachechi kuti inonzi epamgodzi, inonzi covenant, inonzi batana, inonzi hazvina basa. Zvakafanana mubhaibheri ushumiri chete nokuti ushumiri hwaPauro, hwaPeter, hwaJohn chete hazvina kana basa. Asi vese vaishumira chinhu hwani Jesu Kristu. Saka ivo kana mafa manje hatisati taura chiti mushaka bhaibheri zvakati, tinosati chiti Kristu ainoti zvakati. Zvino machechi enyemba mukasungirirwa inonzi unovhurwa midziyo yamaimba iri pahimuchi yobva yatsvagwa yobva nopahiponzi kwana muchechi tinetanga kare musipo mune manyevo hatishoko noti kana mweya muchena auya muchaimba nziyo nyowani ati muchechi kwenyu mune muchinzi hamuimbe munovhura himbuku akaimisa himbuku akanyoresa himbuku wakendeya. Amen. Saka tiri kuti vanhu hafuni kutisungirirwa pamwe minzi yezvitendero zvinozokupesanisa ina Kristu. Unogona kuvatopfitwa nemayunifomu zvakanakisisa ngatinyaso Kristu achitivaza vandivaziva chokurubva pane Mateo madzatosvika mabasa esimba taiprofita taita zvose but Kristu bati endai kwambaita mabasa enyu handikuzivei. Saka haunopa kushingaira kwose kwauri kuita uri kunzwisisa here kuti zvauri kuita ishoko raJesu Kristu nokuti kana akatouyawo akatobvisa shoko rake nemwoyo mako akatoriunganidzapo anotopupura kuti shoko rezo zvokwadi. Shoko kana chiparidzwa munhu wega anenge achiisa container remukati make nenge richilodwa shoko. Saka Kristu paanouya anosvika ovhura ozwa nzira yeshoko randingataure ondiwa mwoyo mako makatozara tsvimbo, machira, mbita, hangani, tsomo, mafuta evhempera, shoko hamuna chinhu. Amen. Pakurara makasvinura kutsvagai zvokwadi. Wambozvionera kuti unoita nguva 1 hour uri paWhatsApp uchita 10 minutes uri pabhaibheri. Wambozvionera kuti wakatenga foni iri nyowani chakutanga kudownloada iWhatsApp usati wadownloada bhaibheri. Unotozoona kudownloada bhaibheri foni yako kuti hakutisina space. Wadownloada tumaTikTok tuchii tumaWhatsApp yenga tusina kana basa rese. Amen. Amen. Hallelujah. Saka mwana wafuna gara nimaunishidzidza shoko wali kuimba munhu avati kana vakurara kukona kombhedha nokuti kwadoka waasirisira kuti mwari yekunichengeta mwari vanobvunza masikatisi aya wamochite wakundinamata usiku noti kwatoka notokuzoziwewo panesa kwadoroka tine vanhu vanonamata mwari masikati vasina varume vane varume vaine nzara vane nyota vanofana kuzivisa kuti nyota yatinayo iri nani pane imwe nyota yatinayo mukati munhu mukati vakagara sochituzvovanhu vakuirazadzanamai chichema nda uchitadzofilma nekufamba nesaidaaza. Amen. Nyama yenyu ichakupesanisa nedenga nehusheni. Kushingaira kwesinoenda vanhu kune makombo matiri notijamba wamasirapana sunga nemapurisa hazvina kana pazvinobasi munhu kana achiita birthday pai achitopemberera ari kutopembera iye anenge atanzi ndane 30 years asingazoti ari kutoleserwa gore. Munhu kana achiita birthday kunotise 1 year kana akaita torarama 50 years kunoti kwatorarama 49 years hachimene kutopemberera. Vanhu vanofuna kuti vatanga munhu vazwisise kuti nyama iyi haina kana paimene yamunoswera pagirazi muchigadzirisa muchine pamekapa madini maplastic surgery vamwe vachinobayo majekiseni ekuchundisa hazvina kana maturo tsvagai shoko remunhu wemukati. Chitendero chenyu chinotariswa nofundisi ndouchifi baba wamufundisi mwana muzukuru sekuru. Haleluya. Wakasungirirwa pamuti mudikani saile kuziva kuti uri pamuti wakasungirirwa pamuti wakasvika pachechi tarisati panotaurwa zita raJesu kangari uzonza panotaurwa zita rapapa kangari zvinokuratidza kuti takasungirirwa pamuti. Saile kuzoti une muntu wakasungirirwa wona mufundisi wako papa vako kana vasiki vanhu vafamba vanonzi hapana anoparidza mungatoitirwa live video fundiswa achiparidza vari
pamuntu kwabva munhu achiti ndiri muprista muchechi yajesu usambooneka siya tambo ipapo tine miti mizhinji yatinasungirirwa zvokuti haitomboni takada kuita una toboraoa panotomokwana kusingawirirani miti yedu tisiye kare but jesu vanhu akati enda kutora dhoni uye navo saka vakomana vanokatotunga kutora dhoni amen saka shuwa ndatotenda kana pane umwe munhu anenge achiziva kuti ini nditoro dhongi ranga rakasungirirwa pano anoona vatungamiri vari pano apo unosvika kuti hama shuwa shoko nerane bana nditoro nerimwe dhongi ranga rikatosungirirwa ranga ratosungirirwa kuchechi kwedu kuti takamidwa kudya chingwa takamidwa kupfeka zvebhuleki zvakapfeka zvebhuleki wakamwoyo handina kuziva kuti atori pane imwe miti yanga tikasungirirwa saka shuwa ndaziva mushumiri anga toparidza kupano kutofanira kusiye tambo ndiende nditevera kukomana ndinogadzwa naizve ndipinde mujerusarema saka kana pane munhu anenge akadaro pano anoona vatungamiri avo vatobatwa pamusoro wotende kadhongi kacho tikatokwanisa kugarwa naizve jesu tikatopinda mujerusarema hachibatsiri kufamba nekasimba mbatikamunge mukati kachipepereka nemhepo tode vanhu vanoshingaira kutsvaga chokwadi hama hapasi pose panopari tokuti munhu akangutaura nyaya dzakubva nguti amen mufundisi akasimba akati ndakatenga purazi mazoyo akati aleluya hafaniri kuti amen tinonzi amen kunenge kwataurwa zveshoko rajesu kuparidza kutaura zvajesu takatenga mukadzi yakazorora ndakachata kana ukati aleluya hatisi vhangeri ro vakachata shuwa zvinovaitika gare pasi paridzai baba vava kuparidza mabhara hama tikuda chokwadi takadaira amen kakawanda nema tinongotwa ari kumasoro ndikatozvisiye utambo iwe hamene utenga zvisara yakasungirirwani amen vanhu kristu akatosunungura hama akanzi tinorama zvakuti tipfeke zvichena izvi timwe munhu mumamake makoto matebhureke mahunu mapushi yaapfekaiwatigeu une kutofungidzira kuti zovacho vanoenda kudenga amen muri pamuti mudikani siya tambo iyoyo varidzi vayo vataiwonewepo vachaona vatosunga enda nevakomana amen tatombodaino amen pasechese tinengotokuti amen vakuvazonatanandatenanozvishoko ndere zvokwadere vandatozoti amen ndazvishoko ndire hama tsvagai chokwadi makatsvaga chokwadi chakusunungurani pari kuya kristu hakuna chamira nemo shuwa ndatotenda umwari